Saya asikusungwa ba. Asikusungwa. Alright. Taura tizongwa manganya titi gaga. Chakamire. Saito. Auya kana. Chinangwa changu chendaura kana. Ndechekuti sinodi yauya wakaripwe mombe musi wa 24 August 2025 waakuchiti zvinhu zvangu zviya zvakaripwa zviya chiita izvo ndakataura zviya kugadzira imba yangu nekuchipa ana angu mare nemombe dziya dzakaripwa. Mombe ndinadzo ndini ndakaitwa pomwe yako. So hausuita nezvaro mombe dzichiri kunesa. Mombe 1 yakaenda kowire mumugodhi kubve kunext door. Yawire mumugodhi ndakatsvaga munhu akaibudisa ndikaenda koshume muzukuru wakanga ari pakati pedu pakuripwa kwemombe. Muzukuru wakandirife kuna wakaitwa baba wakauya kumirira kuti baba mombe dzichiripwa. Ndasvikeyo koshuma nenyama yemombe iyi ndakapingurwa kuzi iwewe waifanira kuramba wakasungwa, usaifanira kunga uriwo unouya kunditaurire zvirozvo pano. Ndikati inini kuti ndiuye uno ndakatumwa ngemuzukuru, ndiye wakanditi ndazwa asi handizwi ndega, ndinozwa nababa akanga akamirira kuita baba. Saka ndakapingurwa kuzi ndini here ndinode kuti ndidaidze anhu kuti aungane. Kuti ndisvikepo ndakaperekedzwa ndimukoma mwana wababa munini wababare kuti ndotaura nababa echizwawo mashoko ndaenda uya nawo. Saka anza yatakazobvunzana namukoma takati mukoma mururizwa here rinotaura baba, saka tochiri dini zvazwi ndini ndinodaidza anhu here. Mukoma akati ngatichipetudze kumuzukuru, ndiye wainge pakati pedu, ndiye uchachipuwe mvumo yekuti adaidze anhu. Saka muzukuru ndakamupe mare yema-airtime $10. Muzukuru wakazouya kundipindura kuti sekuru ndataura nasekuru baba yenyu atitaura kuti handizwi ndiwe. Sekuru wekwachikugwa ari kutaura kuti ndaakutya kuti ndichakwane pakati penyaya iyi kuti ndichamirepo ini ndaakutya. Saka ndakaizobvunze muzukuru kuti saka tochidini muzaya ngekuti zviro izvi muridzi wako kuti ngazvichiitwa zviro zvangu. Uri kubvunza kuti ndoshanja here kuti muziye kuti ndini? Ndo zvaakubvunza. Akati aiwa hazvidaro ngekuti zviro zvacho wakatounza hazviripo. Saka ng'ombe muzukuru wakati sekuru dzinopere kufa, tengesai. Ng'ombe ndakanga ndatengesa. Vhiki rapera rinori ana echobva kumabasa kwawo ana angu akomana. Akati baba chikoro chakuvhurwa maakusangana nesekondari muedzo. Isusu hatina mare dzekushande kudai, onai taakutoroora akadzi edu tode kuzoozisa. Hatina kuti tinoni mare. Tadini kuti titsvake ng'ombe dzemunhu ngedzatetedzi handi dzenyu baidzi. Zvinozoreketsa hai mangwani. Saka ng'ombe dziya tatatombotsvake dzimweni. Ana asu atoende kohamba kutotsvake pane ng'ombe. Echodzona, echoisapa, otiperekedza hai ana aya kudzokere kumuzukuru. Kuti muzukuru baba anozopare nyaya imweni yemombe, isusu hatina petinozoone mare. Ngadzigare dziripo kusvike zuva riri kuda bambo mukuru kuti ati tichisimendera tete. Saka pano babangu ndoda uchitozwa ndiwo kuti tochidini kuti tichipendere zviro zvakataura nyamufa. Ini ndakatokwana nditori pano. Wakataura nababa mukuru wakasara ari baba pakarongwa makavataurirawo. Akataurirwa ngemuzukuru. Akatiwo kudini? Akati iwo handizwi ndiwe bandina akuru ari mberi kwangu, ndo shoko randakapindurwa ngemuzukuru. Ndamupe ma-airtime. Akuru iyoyo mukuru wacho. Kuda mukuru wekukurira nzou. Mukuru wendakafunga kuti ndiye waari kutaura ndisekuru akuru akauya kumirira kuti baba. Akaramba. Asi iwewe hausi mudoko. Iwewe uri akuru apero akuru urudori. Isi tunoononga mukuru ka. Uri ngachese. Wakaenda here kuna baba iwe kuti ndabva uko nyaya dzendandoda kuti dzifambise dziya dzasinodhepo. Nyaya dziri kunetsa apa handisi kuziva kuti chii chiri kunyanya kunetsa.
because nyaya iyi tikada kuti tinase kuitsvaga nyaya yacho yese kusvika petiri nhasi inyaya Elson. Inyaya Elson pakudii inyaya yekuti Elson wakaendoite nyaya yake kuti wakaita zvakaita akauraya mwana wake akazobuda munhu abuda munhu akataura kuti ndoda kuripirwa nemombe 5 dzikauya pano tikakupai mombe 5 apenomesisa kuti uri kutaura kuti unospina iyo nyaya yekuspina mira it's okay ndazombodzitengesa zvazvona it's okay dziripo here 5 mombe dzakakwana dziripo right very good ndo zviri important problem iri kuita nesinodia uri kuti ndoita misikanzwa here kana kuti ndodii misikanzwa iyi unonge achida kuitirani ende kuti achiita misikanzwa wakamboiita here kuti akaiita wakaitirani wakaitirwa wacho wakazodini tizive kuti sinodia uyu iwo uri kutya wasuyo pana sinodia ndizvo chaizvo uri kutye zvisinodia ndiwo homwe ndiwe reserve bank of sinodia iwe unodo kudini ndore bhengi rake iwe ndotori sinodia iwewe wacho uyanzanziya no iwewe nyaya yako iri pakuti uri kuda kuti zvinhu zvasinodhiya paakataura kuti iwewe chengeta wachengeta ndichamutaurira zvokudini zvokuita wakachizoti akataura kuchii kumwana wake akataura kunani iwe uzive kuti sinodhiya wakataure pamwana wangu kubuda kwaakaita tikatonyorera pasi nemudare muno akabuda ichitaura kuti zvendiri kuda kuti zvizoitwe mombe dzangu dzaripwa ngeizvi neizvi neizvi zvapera ndati akazobuda futi here oflet akuti chiitai yes wakazobuda saini yemombe iyi yakazowire mumugodhi hatisiunobuda kwesaini pane paakabuda here wakabuda panani pamwanawo echibvunza kuti zviro zvangu zvamirirenyi chiitai ndezvalini izvozvo pane last term yetiri kubva chikoro chakatovhurwa zvinhu zvinhu zvataitohambirwa handichazivi bambo Elton chakanyaya iri pano iya petakaitaura pemakauya tikaipedza mombe dzichiuya apa dzichiripwa takati zvinhu izvi muda kuzviitira kuti zvipere nekusingadini tibva taziva kuti zvadii zvapera takaita nyaya yenyu mukadisappear for almost 9 months tikatoti pamwe hamusisiku mukazouya mega hatinaombokutsvagai makauya mega chakakunzai mega isusu hatidi hatichizivi ndikatoshamiswa kuti muriyo rungati ndiriyo changamire ndakambogoke ruoko ndakazodonha ndakazokwire muti hape inotsanangudzo kuti makaenda kopa ndikati saka mwauya murudei ukati ndauye kuti ndipedzise nyaya yangu iyaye ndakasiya iyaiya ndikati peyakasarira muchiupanzi here mukati pakazi panode mombe kani 5 dziripi mukati dziri kuti handizvo uyu akataura kuti pane ndobviswa yaichangamiri zvese zvikadini zvikaitwa kugadzirisa kuti zviri saka tese tiri kugara muno toda kuti zvidini zvipere nyaya yenyu yakapinda mudare tikaitonga ikapera haina kupera yakapera yakapera ye nyaya yakanga yauya kunoku kudare ichibva yachisarira pakuti iye nyamufa akataura kuti uyu ngaachengete mombe idzodzo ndichazotaura zvinichada kuti zvidi zviitike pamo ndizvo zvaakutaura izvozvo kuti chigadzirisai zvinhu zvangu zviya zvindinoda kugadzirisa saka ndopari uyu kuti ndamira nemombe nemi wacho ndiripo newamwe imimo vana baba vakasara vari baba vakamirira panyaya yacho pakatambirwa mombe wari baba vacho vari kuramba
hapeno zuva rokutaura but uyo anogona kutaura zvaanoda because haasi munyaya iyoyi asinoti anoiziva asi haasi munyaya imomo tinonzwisana kaipopa imimi murimo munyaya imomo chibatsirai mwana uyu kuti zviri kudiwa nasinodhiya guva rake rovakirwa zvimba yake zvese zvoitwa zvobva zvapera iye anenge aripo imimi munei mutoripo sababa nekuti muonewo futi kuti besa rangu rere rindakatanga raakugadzirika munoda kuti zvisare zvakadaro ndakutaurirai kubva kwatakaita pano manyatso kutaura kuti nyaya yakadii yakapera kuti nyaya iya ipere takatanga taite dare remusha taite dare remusha mhuri yese ikaungana yaungana yakadaidze mwana uyu ndiye une mwana ari kuburirwa chiuya taakude kuti tichiende kotsvaka tonyatso kubuda nechizato chakadini chakazara kuti zviri kutaurwa izvi pashaya unozoti ndanyeperwa kana kuti ndadini chiuya iwewo iye wakataure kuti hamuchandidaidziba inini ndawe kwani wokwamama anoti yes wakuti wakwamambo pakuri isu tauya madzibaba kuti tigadzire chii nyaya endi iwewe nyaya dzese dzichiitika waindonangana nababa straight isusu hautiziye ndinomuziya akati saka zvawaindiwamba wachiinda straight pana baba usikauyi kuti kwetiri isusu kuti ana baba woye ndo nyaya yandinayo nababa wairega neye kuti kuuya nasi unotochiuya tadaidzwa ngeuri munyaya kuti uyai ndiyo nyaya yendinayo nemwana isusu tochikudaidza kuti chiuya tichigadzirisa tiri pamwepo nababa iwe woti handidini handiuyi wakabva aramba ibaba ayoti saka todini semhuri yanga yaungana todini manje uyu wadini waramba wakachizoti tagara anhu takatoarerwa wakauya nemwana unobudirwa unoti matimwe chibveyo mwechimwe chinditsvaka ziya ndatouya nokuti ndimi mwaindidini mwainditsvaka ayanoti takutsvage kupi kubvunza wakabuda takutsvage kupi isusu tauye kumwana wedu kuti titaure naye zviri kudini zviri kushupa iwewe takutsvage kupi dai tanga takutsvaka kungadai tafamba kokudini kokutsvaka wetaitsvaka ndiuyu kuti atitaurire zviri kunetse mwe mumusha make saka waramba iye wakabva atotsike madziro ipapo akati andichatauri nemi ende handichina nokukama nemi futi nekuti baba ari kude kundidini kundiuraya hachina kukama nemi aya anoti hausisina kukama nesu pakudii zvouri kuti hausisina kukama nesu akati handisina kukama nemi vana vake vakapenga vakadini kutopenga kuti hatisina kukama nemi vanoti anhu ngatimusiye iwewe ndione mhosva yekuti wakaona ichiri mwana ripa waripa tozotarise zviripi zviri mberi izvi zvanhasi hatichadi kudini tombozvitsvakaba nekuti uyu watodini hake watoramba ende watozvibvisa mumhuri saka tozoona odini ouya abude kupi kumadzimba baba uyu nyaya iyi yaakaita achiramba yakaitika musati maripa tisati tatipa tiri kude kuti tigadzirisane navo tiri kumashure iyoyo takatoiita tikatoivhara nyaya iyoyo yakapera tine nyaya yekuti patakaronga zvese zvekuripa
mombe idzodzo idzo uyo achagara nadzo, imwe yacho ngaitengeswa apeno waizi nyaya yechikoro apeno zvakadii dzochengetwa dzimwe. Ndichazotaura ndichada kuti dzidi ndobhetari, ndafunga kuti ndobhemuri kutangira zvisinei ndobhetiri. Saka ndati imi pemakauya nemombe 5 dzamauya nadzo makazowana kuti dzeni pauri dzangu pakutobudisa mudanga mudanga muchidzibudisiri kuri pasi uyo mwanazo upi mwana upi bhozi tiriwe turutaura nezvake saka maakuda kuti tuye kupetuke pekutanga pindura ipakwapa iwe murumhanya mwana uruda kuripa mwaida uripa imumu ngopi ndiye zvouri kuti kuripa kuburitsa mombe danga kuendesa mumaoko omwe munhu aripo hama baba muminganani kudziti dzabuda mudanga mwenyu dzauku asi kuripa zvadzichaitiswa mombe idzodzedzo. Mombe idzodzo dzauya munhu iye akataura kuti ndine zvendichada kuti zviitwe. Dai muri mutorwa imimika uyu waienda kutsvaga baba ake achironga nyaya dzawo dzekuripa. Saka apa munhu akaripirwa akati tenge iwewe hanzvadzi yangu chengeta mombe idzodzo dzibve kuti pabude kuti imi mabhadhara murupa zvezisa. Bati dambudziko riripo izvozvi zvarisi rekuripa mombe nderekuti zvichidzadziswa zvaripwa izvozvo maitirwe zvinoda kuti zviitwe. Anohari mwana wenyu uri kutaura zvinhu zvacho kuno umwe wehanzvadzi yake through muzukuru wake kuti chirongai. Uyo haangazvironge akangonzi achengete mombe kwete kuti apedze nhango dzese dzouripwa. Akataura mudare muno kuti ndichazouya ndichizokutaurirai zvemunenge ndichida kuti mombe dzangu idzodzo dzizoitwa asi dzichichengetwa nani nauyu. Uyu ndobva kuti akachizouya achiti zvinhu zvangu chiita hai chivangirai guva rangu neine zvaari kutaura. Saka ndopaari but uyu mwana akauya baba vakanga varipo vaikakumirirai varipo baba mukuru vari baba ndo vasina kuda kuzouya. Vane zvikonzero zvavo nauyu zvisinei nenyaya iyoyi. Vanotukana zvana handisina ukama nemi ukama haugezwi nesipo setsvina ukama uchihuda unonhuhwa mastatement amwe munova muchitaurirana muchidi tikazvitora zvese izvozvoka muruta kuti uyu akataura kuti musiri mwana wangu obva atochinja obva atorengera kuita bhomisai ngekuti wataura. Mukazwa kuti watsikwa nebhazi hamudoni pabhasikoro iri kutomuka kuti mwana wangu imi makabva kutukana zuro achiti hausiri babangu. Mamwe mawedzi anenge achitaurika inyaya dzinozoda kuonekwa dzachi dzega. Wakazondituka iwo pakazarano wakazondidai dzadzega tikadzitora kudzisanganisa pane nyaya dzetuda nyaya yeruda kugadziswa pabambohumisaika ngeyenyu imimi nemhuri yenyu ichigadziswa nemi sababa murimi futi mukonzeresi mabazwisisa. Saka hamusi kudai rodi zviperi mufambe nemwana uyu moenda potengeswa mombe yatengeswa potengwa zvidhina simende zvoitwa zviruda kugadzirwa. Akati vada kugadzirwa guva nei nekutotenga chikafu mari totope mwana wacho yasara yacho mombe dzatope. But zvinhu zviruda kuti muite pamapo semhuri babari pakashatei pane machikichori akadaro munotonidaidzo mombe 5 dzodoiwa kuti dzimberi chenji yozoonekwa haya chenji muzingai arinda iyo mwana wangu asi mukadzi womunhu. Saka zvaari mukadzi womunhu utori nevana vari kunziwo ndo vanode kudye chii mari iyoyo ipi iyoyo zvemombe idzi iri kuenda kumuzukuru wenyu mwana wake iye sinodhiya mwana wake waakasiya musikana ndiye akanzi anodya kuchikoro iyoyo ona imwe auda kuitonga udyiri izwa imwimwe ripai izwa izvi ripai moita zvinopera hauti paukaripa kwauteno mombe ndaripa uri kudya ndiani ende imwe muitai zviruda kuti
kuti zvichaputikira kupi ikoko. Mukada kuona kuti uyu arikudya 80 uyu ane 50 vakuweka metse zviro kuripa chinhu chakatobva kwemunhu matofuratira. Musachada kutarisa kuti chichadyiwa sei ende nani, bcause akasvika pakuti zviripike kudaro ndiye ari kungotaura futi unless kana imi maida kuti mari yacho idyiwe nani. Inini handitombozivi kuti mari yacho ichadyiwa ndiani, handizvizivi. Asi chendiri kuda kukuudzai ndechekuti Rinda handifungi kuti kana nemi pachivanhu munozviziva kuti Rinda haridovhurwa varidzi veRinda varume vacho inzwaizve ndivo vakauya vakakumbira kwendiri inini mukadzi wemunhu kuti taikumbirawo kuti tiite chi mukadzi wedu pai pano. Ndikati inini imi muri wokubazezurira uyu mwana wangu wenyika. Saka inini ndaiziva kuti mwana wangu wakadii wakarorwa, kana afa unoigwekwe waakadii waakarorwa. Zvino kana maa kuti muri kuda kuti arikwe panapa motokumbirawo kwani kwamama shuwa takasimuka tikaende kwani kwamama. Sinodhiya wakaikwa kamwe. Wakaikwa kamwe. Wakaikwa kamwe. Kumozambique. Kuna simenti. Wakafire. Wakafire kuno. Kwamtambara. Auya achituru kuno. Achiuya achibve. Achibve kwaRunare. Kwachoti. Wangati hayi ndarwara ndoende kumwe. Akwasha aende kwaSabhuku akakumbira kuwa. Akakumbira kuwa. Akazodi. Akati kazizwa chiendai pana baba. Ani. Inini. Aiurire kwemwe. Akauya kwendiri echiti iwewe ndiwe une stendi idu yakumbirwa kuti ti aite chi mwana. Ndikati ashuwawo ndiripa. Akati saka tavatendera ngavadirawo vakaita izvozvo. Munhu akaroora miraitiri baba, munhu akaroora mukadzi wake akafa unoikwepo. Wakaroorwa. Saka Akwasha ngeakadzoka naye kumurimi. Akati kuti ticha. Akwasha akadzosere munhu kumusha kwake kunova kuriko kune vanhu vakakonzeresa rufu rwake, kutura sotofu kwakatovakawe kuti Sinodhiya haana paakambofa akameshena nyaya yekuroorwa. Sinodhiya haana paakambotaura nyaya dzevakwasha. Sinodhiya nyaya yake ngeyake yu babacho nemwana wake, ndiyo nyaya. Takaita gore rikadarika tichiita nyaya Sinodhiya, pane pakangobuda Sinodhiya achiti ndakaroorwa murume wangu waindenezakanoda. Ndozvendiri kutaura kuti Sinodhiya mwana wake nababa, hapana Akwasha pa. Sinodhiya ndiye wakati ndudukuto wekuikwa paro hwedhiri rekuti wakanga ade kuikwa Mozambique. Mozambique ngekwa asi pane paangematimba yakasiyana. Okay, alright, all the same. Iye wacho awe arwara kwake decision iyoyo wakaita kuti ndode kuenda kunana baba ngekurwara kwakanga adi aita. Imwe hapana marambire imwe aiita bhozi dhiri rakanga raitika iye Sinodhiya wacho wakataura kuti makanga maronga tsoro yenyu imimi handizveri. Saka akabva auya akati ini ndakabva ndauya kuti ndichiuya pamba pacho ipapo ndobva kuti ndoda kugadzirirwa gowa. Imimi murikutaura kuti mwana wenyu haasi mukadzi mwana wenyu asi mukadzi wemunhu zvakadai zvakadai. Iye akaikwa zvomuri kutaura zvingadai makazvitaura pakauya murume wacho. Zvese takataura asi mwakatambira mukamuika ndoguva rudo kuhangirwa. Isusu hatidi, isusu besides imwi mukuda mutemo wedu munomu munhu akafa nguva yake gore rikadarika
munhu iyeye guva rake rinofanirwa kunga richiuya koiswe mushumo wekuakirwa. vakapedza chiruda kugadzirwa chii vakaakira vakatouya vakaakira guva remukadzi wavo nemukadzi akasimende vakaita nyaradzo yavo vakati ana baba halo watiivomiraiti ini ndakuvira kuti ndapeka ndikuona kuti baba tikasenya yakubveke mutaura ndiwo akakonzeresa dambudziko remwana echoripa nzi kuti akakonzeresa dambudziko remwana saka asaifanira kuvhara kuti nyamufa aite rwaro kuti zviro zvake zviizwe iwo chaari kungaavirize mwana uwo akasirwe zvakasirwa zvoizwa zvode kuizwa zvipere ndo ane dambudziko haafani kuchamire mberi kwezvirozvo zvichiratidza kuti imimi pekosi yamakaripira mombe yanga iriye akati kuti zviri tikatireichi kwabatobvanga kuri tirungoti akuti orit imwe murutaura kuti murudo kudaidza akwasha kuuye kuguva hatichizwa ndimwe makataura nawo hapana kwetisingasvikiba murudo kuti akwasha achiuye kowakira guva rasinodhira kumba kwenyu zviitwe varipo vakafa sinodhira wanga akaroorwa anga aine murume wake wacho achibva azorwara murume ndiye wakatanga kufa afa murume wake iye wazofa saka ndiri kutaura kuti zve akazouyawo kumbira ndere varume vacho vapi wanga afa aiwa zvadii kune hama mukoma musati changamiro vari kutaura imi muri kutaura munofanira kungopana mukana wekuti changamiro vachitaura muchizwanana mati varume vacho vapi vacho bcause pane zvevanawo mwana bamudiki pane zvekuti uyu wakazodai mai ake ndeyekwane toda kuzwa harume acho titoone kuti mimi muri kutaura kuti hanhiwowa munotadzai kuakira nguva remwana wenyu yeti iye wacho muridzi wacho wakanga afa ava vaiuya kokumbira vakanga vatori nyaya yavakatogara kuti iyi nyaya iyi uyu muridzi wemunhu zvakadai zvakatorai munhu uyu mutokumbira zviende koiswepi kumusha kwavo bcause pane zvinhu zviripo ndaikumbira kuti sekubvuma kwamakaita kuti mwana wenyu avigirwe pamba uno kumusha pamba penyu makatobvuma nyaya dzese saka chakosara kuchindopedzisa badzi saka imimi baba chipedzisai nyaya yemwana wenyu kumuwaikira nekuita zvese ngekuti wakafa ndiye waya mukwasha wenyu ava vakutotaurawo zvekumusha kwavo kwavo hauwirirani kana kuti kudini asi musarase mwana wenyu ngendaa yevanhu vasikawirirani inini pedzai basa pasai padodo kunda vaika nekuti zvapera nyaya yenyu inenge yatopera handiti kune mwana nyaya yemurutaura zviri kuizwa kuti muruda kuti vakwasha venyu vanga vari involved pakirikiri paseremoni kuda kuitwa yemwana wenyu anoda muri kuti uyu atsvage vakwasha here inini ndiri kunokuti ndikutaurire mirai ngatipindurane alright mirai ngatifurire mberi uyu soko raunzwe kwemuri imimi makanzwa soko rekuti sinodhi ada kugadzirirwa nguva maane nguva yakareba zvakadii mazwe soko ndaye nguva yakati rebei ingasvike zvakadini zvekuti mwedzi mingani ndikafunga pane 3 months makatsvaga here vakwasha kuti kune guva renyu remukadzi wenyu rudo kuti rigadzirwe muchivatsvaga vakwasha vachitaura kuti hazvizwa imi muchipa dheti sababa makaita here izvezvo 90 days zidzapera sakuda kuti ndikutaurire chakanesa kune vana vari kueurope vana vari kueurope vakati dombo retinoda kuisira mere tisu tinodii vana vanyamufa ivo vacho vemuri kuzwa vachinzi vanoda kupuwa dzimwe mari dzese dzasara vari kueurope vese one ndiye uri munhu wakanga achimudii wendaigara naye ndofunga makamuona pana wanga ande christian
saka ivo vana vavo ndo vakati zvemuri kutaura akadii ndazvizwa zvese zviri kuti mai vari kufuka vari kudii tiri kuzvigamuchira asi timirirei kusvikira tauya nekuti tiri kuda kuchenurani mai venyu tichiise dongo zuva havana kutaura vasi vaikarire kuti gore rino rikapera kana kuti pakati pegore rino vanogona kuita avhumisai uri kutaura nezvenyaya yekuti paguwa ngapagadzirwe paiswe dombo ndiani? Ndii Sinodia. Sinodia ndio ndo anozvekuti mari yangu ngaichishandwe zviya zviya echitaurira uyu azukuru awo kwana baba anacho ngauya nerawo roiswa anoita kana manda ngauya nerawo imi musamise nyaya yaSinodia baini ngenyaya yazukuru yedombo ngari musamise nyaya yaSinodia yezvaari kuda kuti zvamwakamuripira imwimwe zvaakati zvinode kuende paguva rake zvisaenda ngenyaya yaazukuru. Azukuru akanyanza mboya after 10 years akati ramwakaisi vanamai edu rakashata rinobviswa matomtozi anoramba achingobviswa asi yaSinodia musaimisa ngenyaya yaazukuru. chiziwa hatiambi ngekundoti nekudhisataupapa ngazitoitwa saka makaona mazuva zvakatotaurwa mukaita makaunza mombe 5 dzinotodarika 1 hour guva chairo paina akomana ari kuzive zvaari kuita simendi iripo jecha turi zvidhina 200 whatever harizvi chavakirwa kupinda pasikai kungovakira pai pamusoro mosiya pasina tombstone mawakira zvaka aiona zvemuri kutaura izvo ndinotaura zvekuita kuti mombe yake iende kopinda ipo unonga arotodya mombe yake imwe musataura mudzakunodya mombe dzake ngodozoziva kuti dzakaiwa ndiani zvomwama kutaura zvazvina basa kwai imwe panouraya pote kwesimende pote kwezvita zvake zviva rowakirirwa right vana kwautora picture wekueurope yoyo varungu avo kwakochatumira kuti ndozvetaita takumirirei tombstone asi uyu zvake zvaakatiwaka uyu haana kuti isai tombstone Sinodi haana kuda tombstone Sinodi akati ndoda kuti mundiwakire imba yangu zvakanaka zvendiroda nemombe yana apa musabudisa mari yenyu yosabudisa yangu munotengesa mombe iyoyo yobva yaitwa chenji yacho yobva yatohiwa ipopapo yomwe vanhu votofara nemumwe wacho munotodaidzo totoya tovatatoda hapana unonga achichema baba kozi takuwakira munhu imba yake yaakapuwa namwari right hapana panenge pachitofariwa right imimi munenge matoziva kuti chikamu ichocho chapera bande rinenge rasara nderevazukuru vari kupi vari kuzonza tombstone weda tombstone irorero vakayanaro kana vakaregedza asi madzadzisa chishuwo chaSinodia zvapera ndozvari kuti uyu handigoni kuti ndizviiteva imwe baba vacho muripo imwimwe muri tuka kuti muchawirirana kudenga ndori muchiwirirana muchatowirirana mwaenda kwaSatani mudenga ndidori hamusi kude zviro zvakanaka zvina mwari mukati mamuri hamudi kuonana mautaura nyaya yekuti uyu waindiunza kunoku kudari takaigara nyaya yacho tichiwanaidza wese vakaregera kuuya vakapedzisira ivavo vari kuuya vakazosvikira vanyengedzwa futi ndiwo mwana pavajerusalemu usaenda akapedza 9 months asika akazoonana nezvakarora zvakazosumuka akadini saka muruda kuti every time paine chinoda kuitwa chaSinodia potanga paine zvaitika kana zvinovhiringidza kana kuti moita pemunonga muchida kuti maakuita kuti chochacho chiite yeti chiri chinhu chinodowo mandarovagins unogona kupfuma vakafa kaimwe kana usungwa mwamwaenda kujeri 5 years mwamwadozi hamuna nyaya but time ndoda kuedza kutaura zvinhu zvinoitika imwe muri kuerengera muchifunga kuti time irichi iripo angariboda ichangamira yo lavhu wacho unoarispekita sababa here kuzi ngati nyaya dzakatambwa ndizvo zvinhu zvese zvoitika
pane paunofanira kuwawo pasi semwana kuti program haisiri yako ba kubatwa kuzi ite chiva nezvo baba anonomira ari baba unoarespekta ari sababa uchifanira kuti munhu atsaka ndinoarespekta sababa angu ngoti ndakaenda nekumuzukuru wandakaona ari baba angu achitotekesana hatinotaura panyaya iba kwete panyaya yasinodhira muri kumba muchifamba mwese munofamba here 10 meters 10 meters tinofamba asi kubvepa taitaura mira muchibhuya hoho mwanangu ona upenyu hwakaoma wena unoronga uchidai muchinasodai kuti hatinobhuya asi kubvepa tatanga nyaya iyi handipo muzukuru wakatomboti taona kuti apa muchaura tichimborekera naye petiri kwendaka tiri kuti baba huri apa kudziba wega musazisema magadzirirwe maparirwe dzakaemerika ndiwo muridzi wemwana anizo akabvuma kuti mwana wangu ndinomuripira handii makaripirwa baini anizo saka pendiri kuenda ndiri kuti kufambiswa kwenhunha dzacho kwese munondodzoka hekuna baba sababa musiri munokaripirwa baini chenyi mukubatiswa bata kana mabatiswa mufaniki aya bangoti ndiyo muridzi wezvinhu ani murizwa munongodzoka baba ground ndodini kana ndipeiwo zano tofambisa sei zvirangosiya anikupai masana right ndizvozvo aiwa isusu nyaya irikuitikaka inyaya yakaitika munhu imi baba pane dambudziko here riripo nezvetataura kuti muende uyu wotengeswa mombe movakira guva rasinodhia sinodhia wena zvawakataura zviya pamombe dzako ndakaita guva rako rawati tiwakire tatengesa mombe zvadai inini newewe ndofunga pedu kuti adini tapedza ndakurongana nezvangu mombe dzasara nezvazvinochionekwa kuzi iye wacho unototaura kuti tengesai mubva mwapanhingi zvakati chakanakira sinodhia wakafunda macho munotowekerana mafigasi uzoti takaiswa mechi ndisinoti murohwa mechi nemunhu wakafa mulungu dzikadziwekeswa mechi dzikabuda macho unoenda haro sinoti saka hambotatuweka mombe mbiri dzinozasaraba unondozopedza but izvo zvinenge zvisisinei nemi because hamusi beneficiary ivi ndii makatobhadhara saka musasatarisira futi kuti mune kudya uchada kuitika kwaichaenda mari yacho uyu kana akaidya zvisina musoro ne achandifananani nasinodhia imimi budanai nasinodhia pakumuvakira process irutauro I don't think kuti pakapera ipo papoka pane ndinozomutaurira takamboburana munondiziya ndozomutaurira futi kuti right iwo haufarisa ita musha zvadaro baba akatobvuma kuti akakanganisa zvaakaita akadini akaripa urambi uri pamuchinjiko ita zvakanya imimi pari ungodiwa ngepekuti nhango yeguwa dai manga kuri kuti hamusisiboba uyu waiita izvozvi muripo imimi baba acho uyu unozosara ari baba asinodhia kana musisibo muripo zvinoda mazuva mangani kuri kuwakaguwa matanga mangwanani 6-7-8 o'clock mangwanani panoda how many weeks kuita kuwakaguwa iro rudo uvikwa munhu rinotovakirwa kubva pasi richisvika kukwira madhiverese richibva raiswa mazuva anaya riri kubva ratowakwa nepamusoro pacho zvibva zvatovharwa izvo zvichipera izvi zvenyu zvokuwaka pamusoro chete zvingada mwedzi mingai ndiri kuona unge muda kutotsvaka kuokumbira ofuka kuti paitwe guwa bcause mari iripo chii chironetsa akwasha akatopedza vana ane tombstone harori kana 24 anoya naro kana oregera imimi nyaya yenyu nasinodhia maererano nemaitire etakaita mudare muno munenge mwapedza penyu sababa maripa mhosva yenyu ikapedza mwana wangu ndakakubvise panyika panapa ndika ndo musha wandadino ndendazoita kuti uchiteramira uri apa mari iya yako watindoita zvakadai ndandaripa ndapedza newewe chironga zvodoronga nemari dzako dzadini dzasara neine ina handine hamwe nazvo pamudapedza mwamwaenda tonoti
tinozodzoka futi munomei yabaka kuti inini naye tindiri tutoita saka anhu anombofana kuwako ngapi ndimi munovaziya sababa saka kandiroka ndiri kukutaurira kuti ari Europe ngauye anouya nani ndimi munodaidza zvaakatitaurira totangira pari ari kueurope aiwa ari kueurope ari madzibaba madzibaba ndimizvi aiwa inini nani ndakataurira madzibabazvo akuru baba yenimi kuti adini kuti ndiyo nyaya iripo ipi nyaya wakataura kuti nyaya ipi mboitaipi yacho ipi mboitaurayouritaura nababa kuti ndakadini sinodini kuti ndakaura sinodini ndikaripa kuna ana baba kuna ana baba saka ana baba iyo zviri kwati ukaitite guva vari kuramba vari kudini ndiyo yavari kuti ngauya atange atitaurire muromo wake uya waakadini waakati uyo hamo uyo ndati nyaya dzimwe musasanganisa ndati vana baba venyu vari kuti hatiuiba voruda kuita asati atitaurire aiwa hana kufamba uyu hani mwana wake hani mwana wake bo uri ari kuipinza papi uyu muri umudiki uyu kauiwo uyu musiyakadaro ininzwaika nyaya iri munomuka uyu ihomwe akanzi abate mombe achichengeta sehanzvadzi kuitira kuti urongwa hunoda kurongwa sinzi achibudira pamwana wani wake uyu ndo paanobuda achitaura saka anga achibuda achitauri chindivakirai handi uyu aroda kuvakirwa gwabo uyu haasati afa iwe usanyeperwa baba kuti wakafa wazwa unodhakwa usanyepa zvozisingaiti wakafa ine uyu haasati afa uyu gora uyu ndoro anofanira kuramba achiti wakaramba udini sinodhiya ndiye anoda kuvakirwa guva sinodhiya wamakaataurira ngaasatora nyaya yasinodhiya kuuya kuisa pana uyu kana kuti nyaya dzeuyu oenda kodziisa kuna sinodhiya nyaya iripo ngekuti mweya wasinodhiya uruda kuti uzorora akati munondiwakira guva rangu musatsvaga mari bhozi hamuna ndakakusiyai musina ini ndindanditori nemari chisensai mari yangu chiri kukunetsa ipapo chii inini ndiri kukubvunzai kuti tinoaka tiri tu here uyu haaipoba uyu iwe ndarabvunzai iwo panoaka gwara sinodhi handiri kuona poba iwo rilisa chi budisa mombe iwo wababa wake gware mwana wake ndio ane nyaya nemwana wake iwo usaendapo iwo usaendapo kuti wakudzorere mombe kwendiri ndizo kuti ndione kuipembe mwana wangu angatsidzo yatopera ayo aizodzoka airi mombe irudzoka iri mari aidzokiri mari ndiyo inotenga simenti ari kuti nhuna dzemwana wawanika kuripa kwaakaita ndika kuti programu yacho yese ipere baba sababa ndichipedza programu anika zvinouya paground anika kana kuri kuakira makuwa toakira yese programu yacho yopera ndichizoona kuti mandimambiri akadini zvakaita zvinoti pane paari kunzvengana aya ari tuiwa izwa hapana paripo paanomudzengana parekamuzvengarodiwa bhati nyaya tikutaura apa ngeyekuti paguva ruda kuvakirirwa rasinodhiya you are the father, you are the entitled parent anoda kuti aone kuti nyaya iyoyo yapera 1 2 wanga uine nyaya nasinodhiya yakauya mudare muno yekumuraya and this is the process yekumuripa
this is first birthday yekumuripa izvozvi right. Inini mandiri pamombe dzangu dziri kuchengetwa nauyu, asi ndichabuda pamwana wake ndakutaura zvine ndakudini ndakuda. Uyu haasiri kuda kuvaka guwa rasinodhi, haawake hana mwana wakafa kwavo. Inini ndimune mwana wakafa, but mwana ari kutaura kuti inini mari yekuti guwa rangu riwakirwe ndinoprovida, ndo yaanotengesa uyu mombe. Mari yacho iyi yotenga simende, yotenga zvidhina nekuhaya chibhirita. Rasi zvoitika ndezvekuti imwimwe baba ndimi nanin'ina nana baba enyu, ndimwe zvemusoro unochisimudza ana baba enyu. Baba ndauya pano, mwana wangu utode kumuakira, munin'ina ndozvendakuda. Uyu musamuinkuluda kuti mwana noshandise murudo mutambisa furandi mwana muri mudima nababa murimu. Uyu uchatamba chijana chake musisiku, imi murutambo chijana chakasiyiwa nana baba enyu. Musaenda kotora nyaya dzenyu ana mati kuenda kobatira kumwana. Uyu akasiyiwa sehomwe nemwana unobuda achitaura zvinenge zviri kudiwa kuti zvigadziriswe. Akataura mudare munoti ndichazomutaurira zvinoda kuti muite nemombe dzangu. Ndo chimwe chacho chaakutaura kuti ndichindivakirai guwa rangu. Saka imimi baba uyu haawaki guwa rehanzvadzi, asi dai riri remwana wake uyu waironga nyaya dzekuwaka. Ndimwi munoda kuti muronge. Uyu unotogona kumubatsira, but dhiri racho ka rinogona kutoitwa uyu asipopo. Unoda kutobatsira imimi. Saka uyu chaanogona kuita, anogona kuburitsa mari yemombe yacho kuti mwati iye muda kutsvaga zvekutenga imimi mwega neni, obudisa mari yacho otokupai. Imimi mubva magadzirisa nyaya yacho yeguwa, mukaidya mari iyoyo. Iye paanobuda uyu wacho unotaura kuti baba akati ndoda kugadzirisa guwa ndega, ndoda mari yacho, saka ndakapa mari yacho, akabva aidya. Munozondopedzerana semapedzerana nemagara muchindoita. Iye mwana wangu wakude kuti ndimwakire chikuwa nemari yani Makaripa yaya. saka aiwa haisi yaakaripa, akaripa yekuripa akatoripa. Tinodhiya iyi imari yake yaari kutsvaga ari kwaari, yaari kuti baba uyu imari chindovakira ichi guwa, zvokuti aiwana kupi zinodhiyaka hamuchinei nazvo. Ngatisafunga kuti mari rudo wakaguwa iri kubva kwemuri baimwe yemuri imwe wakaendesa pamwe yakatotenga bhazi rikatobhekwa rikadini, iye akatoita dzimwe sports dzaane mari iri kuda. Imi muchiziva kuti mari rudo wakaguwa iri kubva unani, zvokuti iri kubva papi. Siyanai nasinoti une mari dzake. Saka imwimwi muruda uchiita sei, toda kuti zvetotaura namuno toda kunyora pasi netokotaziva kuti zviri izvozvo zvaitwa. Imwimwi ndimwi munozoya mudare muno motaura kuti nyaya idzodzo ndakadini, takatoita takapedza. Sabhuku achidini, hoza hamuiti pasina sabhuku kama. basi abvumisai musafarira kuti zvinhu zvamakaripira mwana muri kuratidza muri kuburitsa kaelemeni kekunge muri kuti zvinhu zvacho ngazvidzoke futi mumaoko kaelemeni ikakako kari ngataura muzyangu chiti kuti ati ishe ndiri mataura kuti unouya wokupa mombe dzenyu moite zvaakataura ndikati ngadziwe toita zvaakataura ngati mari mude kutora mombe dzemakaripa futi. inini handisi kude mombe idzodzo kuona munhu baba avo ari kubvekesa nyaya yakabajika sekuti baba avo zvinhu akaripa ngemwoyo unoto. Saka ngachisunure mwana nekundorizi hama dzacho dzoite zvoda kuita ngeunokuza kwemwana wavo akadini waakashaisha ndiwo akamupfudza ndi. Saka hachafanira kuti adrege chimise zvinhu kwai ndozodai zvaari kureketa. Hapana chaanogadzira ndaanogadzira iwo iti nhasi unochitoramba zvigadzirwe muchitaura navo kudai kwazokuti muwape mari. Hapana chaanogadzira baba wakona kuinawo kana kuti kundo kuvhekesa vanhu kwari kuita.
uyu mudhara ndio urumva ndosakaauya ndaadaidza auya kutaura kwamakaita ndikuda kuti ndisangane nakumbobhuya iwo urimo munyaya yacho ndawandirisa kuti furomuyu ndauchokupe taski nemudhara nyaya irako parudoti pako rasinone nyaya yacho unaiziya nenguva racho uyu ndiye wakachengeteswe chini mari nemunhu mufi ari kuti chindovakira igwaramo saka parude procesi yekuti uyu one mombe inoda kutengeswa porongwe nyaya hapasi kuda kuvakwa nezvidhina parude kutengwe tomstone ndikutoise tomstone ndo rakazinodikamba rokubavhararira buwe riripi ndinotenga rakazimari handisa ndatoriswa neprice Saka pamwe roda mombe 500 to 600 saka pane vachida mombe mbiri mombe dziripo ndiringotaura kuti pakufamba munogona kuzotengesa imwe kwakuenda kwakuona kuti haikwani kwakuzodzoka ndinoda kuti anhu mubva mwaziya quotation yetomstone racho rikudiwa purazi richida kunga rakanyorwei zita rake date of birth zita rake zvese neinei kuitira kuti risabiwa mukaisa riri blank manheru rinongosvika rotorwa rozotora maona razonyorwa kuti uzoti ngeredu rakabiwa ranyorwa rinonetsa renyora saka reida kunyoreswa wakazviweka here quotation yacho kuti tomstone iroro nekunyorwa kwaro imari neunouya kuisa wacho ikoko ndiwo munozotsvaka munhu wekuno zvakachipa hazvo kakuno but tomstone racho rouri kuda type yacho rinenge raida kuti dai zvinhu zvenyu muri kufambira pamwe chete maida kuchoonesana nababa kuti totorai musakubva pamabhuroko paipai kana paonekwa nedziwa panedziwa zviripo parodi moenda roonekwa kuti rakati robva rabhadharwa mari yacho ipopapo poonekwa kuti yasara ndeye chakati ndo iri kutenga chikafu chichadii zvinhu zvemunoda kuti muite pamwe chete chiri kunetsa chii papa inene kana baba akatenda uunze madhitro tese tiri pamwepo mwana wavo tinoenda toende koone buwe rinodikana racho totobhadhara zvatopera kutakurisa ndototakurisa apa kuti chendinoda basi ngechekuti ivo vatendere rese panoripike zvinhu andika sanyosema interest ako wega ita nedzimwe hama bcause uri pwakao asisi chinhu chekuti ngechako wega iti amwe anozowitnesi kuti baba paakaripe zvinhu zvandika ndanga ndinana nhinginani kuti nyanyango petaitenga urongwa hwacho kuti kusvike pakutanga kusvike pakupera ndanga ndine hama idzi hatisi chinhu chekuti kwazazi uchine ropa mukatika ichi saka chinofanira kundopera paine hama dzona chiwitnesa zvezveshuwa pfungwa iyi takaipedza baba adini aripa ndapindure pakuti pamawedzi enyu ngati haadi ndinobhadhara mari dzacho ndinonga ndingeripa ungatei chinhu zviri so easy hama dzimwe dzinofanira kunga dziripo wedha nditete wedha ndiani baba aripo muchifambise zvidini saka zvakowega izvozvo handingarambe zvimwe zvinhu zvacho mazuva anaya movement dzimwe dzinonetsa anhu akanga andowirirana zvinhu zvachoka zvinogona kuzoonekwa zvavo process dzekuti nhingi huya kuno tunoti tende zvakati mwana oti ndazodai iwo wakawirirana baba nemwana ipopapo neother one hazvichada zvakawanda anhu anga awande musi werurudii zvese zvinova zvakaitika zvochitaurwa ipapo kuti tomstone takaritenga kunedzuva rakaiti mari yakati tikazodai mari idzi hapana munhu wakaisa mari yake imari dzake sinodhia ngekuti wakasiya amba nemombe dzake kushaka kwake wakaripirwa zvikadai saka mombe 2 ndo dzitatengesa dzikadai imwe yechitatu ndo yazodai saka pasare mbiri saka iye mwana wako anobva atobuda achitaura kuti mbiri dzacho dzadini dzasara chiitai so naso zvobva zvatoperera pamusoro chakandizingane inikuona kwangu inonganyaya kwaunamingaisikuna nenyaya ndikuona kwangu nyaya nezvinhu zvako tomunoenda kotsvaka tomstone inoga munofanira kuenda nasuroti nandizvo chaizvo ndonokomba kuti usasiya futi baba aiwazo
Bakanongaipa sinotonofangali unotengetera lasikati unofangali posinoti kana Ndinozvizwa ere pane chinganisa ndinokuzvizwa zvese kwendiri inini zvakareruka asi kuna unoziva chinhu chinonzi munhu wakafa chinorema asi achitaura asi chinode kuti muri mese mudini mubatana hamuna kubatana Unoita manje abvumisa. mese havana kubatana saka muri kuzwa ndiri kutaura Ingane chakapera. tingava katiri two here muri yese iri out zvinoita asitomburi yese vanongodo apa pasina rufu baba baba musadodegana hamuna mari baikuzoapa mudopedza mari yasinodhia pakauya vanhu 5-6 azvatova myo baba tomtori mune makatowandisa bhozi ini ndakatoona rufu rwari nanhu haini saka izvizvo zvekuwanda kwaanhuka nyaya inoda kuitika paisi yodofadza anhu but ngeyekuti iye nyamuva dzinoti afari saka dai kurutoti kuita kuti ngezveinini ari wangu ininga mwana wangu inini sinodhiya wacho weda akafa ega kana kuti handitombodani bhozi ndindeine mabese ndiri kuonana nawo ndiri munotoona ndaisa munozotoya kutibatsira ndiri kugadzira bhozi ndiririmwe tinonetsa badzi nyaya dzechanhu tetisikati kutenderera madhara muna muchizododaidai but zvimwe zvinoitika apaka kuvakira gwari munhu kazhinji kacho kune kuri kudzora mudzimu futi zvinosumudza zvimwe zvinhu zvinenge zvisina nebasa rese ndo zvimwe zvinhu zvamuna mauti kabatizoka zvinovasina basa bhozi iwo zvawakakanganisa unenge wakatoripa zvikadini zvikapera nyaya inonetsa ngekuti unongori kuitira munhu usina uripira kazhinji paunorowa gowa ipapo muchivakira gwari ndo panosumungei saka mwanhu uchiona makuva achisvikira utsakatika kwauchaizoti papaine gwere bhozi kuvakira kuita nyara dzozere kudzora dzimu munhu wacho anga asipfuka unogona kutotanga udini kutopfuka saka umwe unonga atotaurwa nenganga kuti usaririma usarivakira takadzita dzakawanda zazvatirati amwe makuaka unozobvunza kuti ndinoina bhozi iguva pari flat vanhu vanenge vachitya kuvakira but kana iwo munhu wawakakanganisira akabuda akataura kuti inini ndinoda kuti udai akataura munomu ndichangamire zvangu inini zvadini asi ndinoda kuti zvipfuma yangu ichengetwe nemukomanawo ndine zvendichada kuti mombe dzangu idzodzo dzizoita ndichamutaurira ndo zvaakutaura kuti chindiwangirai guva ive vana mangu racho ngezvavo izvi ane awo makuva aari kutoita achiwakira ikoko kasi kudaidza bhozi problem ichanetsa you and your family ana mamangu racho hazvitomboafekti bhozi majaidi ende ari kuita zvirozvo makambodaidzwa kuita makuva mangani ndana mangurei akawanda mira makadaidzwa kakadini mwaenda here mwaendere ndikuenda sei nenge ndadaidzwa mira toda kusvika ipapo maienda imimi madaidzwa mwairegerere kuregedza apana chinenge maiitira kuti moadaidzwa uzodino azoyo adaidza achawengei osakaizwa yapi uyu katembo uyu hambo ine misharukai it's not there. Mwana wenyu Love une urema hwainao mozodirana Love paurema hwake asi yasinodhi yadini yapera kana yasinodhi yamukaundi yapera iye haasi wasa aine umururwane hwake asakuremedzei sababandika ndiko munotangira kana kuravu pamusoro azvachine pandingaisapinda apa watoona mfana auda kuita ukasinodhi ngekura toitonga futi yakadaro but hatisi kuda kuti dzisangane nhasi uyu munozodhira handiti sinodhi yaunowo zvaainesa mukadhira naye iyeyo unongodini futi kana dhira nemba yachaisa watopedza ubva wazvidhirawo futi anotipedzera nguva muno pamusoro chakamira baba mimi kana paine zvamunotya dai zvaiti kuti paine zvamunotya mochikumbira changamira ndibatsireyo panyaya yangu kuti tione kupedza nyaya iyi mochifamba ndatoita sabhuku changamira apo nachitorai
anobatsirwa ndiye ndaunoti tichirongamariri tironge kuti tifanane kuti next court date munomu tododzoka zviro izvi zvaitwa akaregere kuite guva ravo iro next date by 30 years handi ragara riri rekwakwashaka eubva riendesaipo robuda muno matiti makuwa asina kukuakirwa iro rero ukaona taundosvika kunana 27 28 ndo unobva watoona kuti vachene variendese kwakwasha kwerisikaakirwa munomu riri munomu munyika mwangu munomu rinoda kuti riakirwe goa kana risikaiti muriendese kwakwasha musiya rakadaro inadiwiwo futi tiri kuita kuti ndaure ngezvekwa dzo zviri munyika mwangu dai rakaakirwa asi noti rakaakirwa ndiani mira itimbuzwa rakaakirwa ndiani akwasha aiakira guva riri kumusha kwenyika mamsoro abvumusai mambozwa changamire paataro kuti kana ka40 ka100 guva rinondogadziriswa kana rikanyawakirwa nacho anondouya futi achiti Thompson yemakaisira pana maedu hatiidi tode kuisa yadi yakanaka zvakandonaka iwe mira itimbuzwa iwe itimbuzwa uyo akwasha akaakira guva rino mwazi fungirai kana riri rimwe modhivhanizvo patane 18 years. 18. Akwasha adini? Hatoite basa rawo. Iwe. Sinodi wakalina chitu wakaingo. Pane 6 months. Ngokuchindoreketsa kozvoita ini ndatotaurwa nakumira. Saka kuti guva rakavakirwa 18 years ago sinodi urudodi une mangani makamuakira makamucherera kangani mangani makuwa sinodi. Gore rineri tataura panapa kuti mwakarizwa soko hapana mwedzi mitatu basi sinodhiyaro kuti ndoda wakirwe guva rangu asi muri kuti taura mudare muno kuti rakawakwa 18 years ago sinodhiya saka urupenga handisi kuziva mahakiri yaari kuda kuti ndino promisoni yaari kutaura changamire mapedza wani ende baba bvisai maarerutsira kuti nyaya yenyu yese kuti ipere ndamupe munhu manizvo programu yekumba kwenyu yotodini yotoizwa yatopera changamire apedza mungachadai pamwe mabvumisai ndati ndikasvika musi wa30 mudare muno musi wa30 muri kudzoka mudare muno musi wa30 muri kutaurwa kuzi guva iro rero mwati ana bamukuru wenyu mwaitotadze kuenda kumwaenda kuenda muri kudaidzwa kwekuhaka maTombstone ekwana baba mukuru mukati iri nyaya yekuti ndizotiwo kwangu kwadai odino uya saka imwe akaenda kakawanda adaidzewo kangani kamwe musazoadaidza futi indoadaidza ipo papa tipedze apa pamwe asasiya yakadaro kwachangamira saka by10 saka ndati by10 ngaringe rawakwa unozwa ndingezvizwa next court date zvinofanira kunga zvadini zvaitwa why mari iripi iripo saka hapana kutoita kuti henyu makajaira zvinhu zvekundofunga kuti munoda kuita maprocrastination otherwise dai ndiriringa nhasi kwainyura ndatoripedza gori rikangoiswa ejukuka then ejuku kwakutotsveterera hazvitombori hapeno maitire emunoita kwakutoisidwa pamusoro changamire baba zvataakushita pano nyaya yacho taakushida mushumo uyu ngowokuti muzoshume ana baba anga kuti nyaya yemwana iye taachiuya itiiti uyu mushumo wochiende kwamama wokuti tizogadzire kubara tinenge tatopfekwa sabhuku itaitopera
tizoona pezvodobirira basi. Changamire mushumo wagirwa asinoti Secretary. Tazvizwa. Saka isusu we are open for business. Tangai nyaya yesinodhiya muchibuda muno moita nyaya yesinodhiya musatete iwewe vakuruaaaaaatu modzoka muno sabu mukanga zvisina kuitika izvozvezvo risina kuakirwa ende risina kuitwa exhume kuburitsa ngozoise kumwe kuti muno mari iwo wacho mwese musauyapo ndododaidzwa ini ndokanzura dare kuno ndiri kudaidzwa kuti uri pavhumisa izvi zviri kusupa tochizoona kuti toita sengoti nyaya inonga yaapo yayeguwa manje ndoitorataudhira hana zvakainodhiya tetisisinenazo tautironga kuti riguwa muno mari qualify for this ngaribuda haro riende kwera rakandozi kwakwashacho moya nebhara kuzotakuri mabhonzo nechikweshe kudai morongedza mochitange rumwe rufuno kuti ruri rwepo pako ngari wagogwaro reswe 2025 Shoti Changamire. Atinoutana naaya ari vhiri. Ngaambobude panze ochitopanga neuri. Mopedza nyaya. ndinati ndinozokupagana hauchadzoki mushumo matofuma makutopana nemazeki nekufamba Changamire rotoapirwa ndizvora ndavhumisa ya iwe motoenda kuonini kutoonesa nemuri kuda racho Thompson asabuka uchikumbira pai pane program ari kuita muswesana auchikumbira muswesana sotoseba next week kuti anonyora acho chero pakati pevhiki apa ngati saturday yakorera apana kana friday kumashure aireti friday next week iyo yetinopinda iyo atichaziya anonyora ukatenga kokuka urumwa kokuka osara upedza apedza kunyora udhara iyo kana nababa sandarika mande baba ngatiri paneziwa baba whether akanyamboenda kukisho kwanika uri ziri friday kwakutangechi tatobvira iweapo zuro taitatinaafuga 7 takarova makuva 3 tichiisa matiles tichikasta concrete yedu tiri 7 arume ravandonisiya kuti rakakasungopfise tomu yacho kudai zvikuitika apaka zvatoita mambo wapedza nge mari iripo unondizwa here makagara yekuti zvese zvifambe rodhi yakavhurika baba atenderika musazoti mabude pandaaautamuikwai kuzosvika pane tozozwa sekuranga kuti mwana uya anichamuni atenda panapoende ndiwo ashuma amusingwa ashuma kai ashuma zviri baba pani pawo kwete penyu aimazizwa saka panorespekti baba baba ndibaba respect your father baba haachinji wazizwa ngita respect them mupedze program iyoyo Ambovhumisana. havo Vachakushaka kana mukatidaidza kuti mutibatsire kuti douya kuchiaka Zvitatozwa. zvifambe Tenda